kuona iripo imwe trip yaunoona kuti trip yangoitwa kustaff room kwakanaka here tidedze madhokota kuchakanaka nekuti kana muri vatungamiri munofanira kucherechedza mafambiro emunhu kana iye pamunofamba ukaona wodewo indinotota avo ndiana nzidhani vaita sei handirege kubvunza pandei ndichiona nepawindo ndobasa rangu rekuona nepawindo saka ndichidzi ndinonetsa bcause handirege kubvunza kana kufinyama kwomunhu ndobvunza kuti aitwa sei akaviwa here adya zvinoshata here anzi hana noti kwaagumbukei noti pameso ndo panoratidza zviri mumwoyo hanzi naarchbishop kana uchida kuziva munhu paanokotsira ndo paanobuda fesi yake zvino ukaona anewo